Ndachiva tsika dzenyu, kutaura kwomudzimu unoera. Nyika yeZimbabwe, izwi rakati, Ndachiva tsika dzenyu, kutaura kwomudzimu unoera. Makasarudzwa kuti mugamhe izwi nengirozi dzaibva kudenga. Ngirozi dzakagamwa nevana venyika yenyu yeZimbabwe vasati vabatwa musoro ainzi masvikiro ana Pemhiwa vainzwa Abrahama ana Mudyiwa vainzwa Emanuero ana Shonhiwa ainzwa Johani, ana Chikandamina, ana Inoko, ana Mikiri vainzwa Mozisi. Vakatauriswa nezwi munyika yenyu. Ngirozi dzakambotonga mhiri yegungwa ndo dzakatonga nyika yenyu yeZimbabwe. Wakatonga Nazareta, wakatonga Nazareta, chiuya utonge nyika ino ya ini. Abrahama zvaakakwira gomo mhiri yegungwa, akavaka aita pamusoro pegomo. Imi makavakirwa rushanga rwaAbhurahama, rushanga rwaJakopo munyika yeZimbabwe, zvichireva kuti muteuro waAbhurahama uchanamatwa nemunhu mutema munyika yeZimbabwe. Muteuro waAbhurahama uchazarura denga revanhu vatema, uchanamatwa munyika yenyu yeZimbabwe. Saka afembedzwa rushanga ari nyika dzeZambia anovamba rwendo akananga Zimbabwe parushanga rwaJakopo rwakavakwa naManuero naMozisi. Afembedzwa Johani ari nyika yeTanzania anovamba rwendo akananga munyika yeZimbabwe. Abatwa nengoni ari nyika dzemazururani anovamba rwendo akananga nyika yeZimbabwe unosimbiswa nekupupurwa ndachiva tsika dzenyu kutaura kwomudzimu unoera. Zvino musapfukute chipo, chipo chakanaka, nekuda ukuru, nekuda matunhu, muchitiza nemachira matsvuku. Vane nhaka yemuteuro, vane nhaka yemuteuro, vane nhaka yemuteuro, havambonetsi. Vane nhaka yemuteuro, vane nhaka yemuteuro, vane nhaka yemuteuro, havambonetsi. Takadanwa tikadaira, takadanwa takadaira, takadanwa tikadaira nababa wedu. Vakuru venyu vasati vabatwa musoro vanga vaine nhaka yemuteuro kare, nekuti chero vaivimba mumudzimu vaizonamata vachiti motisvitsira munamato yedu kuna Musikavanhu. Muri kunzwa here? Hanzi mutisvitsire munamato kuna Musikavanhu. Vaitoziva kuti ariko Mwari, vaitoziva kuti ariko akasika vanhu. Vaida zvekunamata, vaida zvekunamata Mwari mupenyu. Vaitomboenda pasi pemubhestridge vachikumbira sadza, vachipiwa riri mumbiya. Izwi rakamboimba richiti, ndakauya kare hamundizive, ndakauya kare hamundizive. Ndakauya kare hamundizive, ndakauya kare hamundizive, ndakauya kare hamundizive, ndakauya kare hamundizive. Ah, emini. Vakuru vedu vakachiviwa nedenga. Ndachiva tsika dzenyu, kutaura kwomudzimu unoera. Saka vakanzi hamuchanamati kumudzimu, muchizokumbira kusvitsirwa minamato kuna Musikavanhu. Mave kudzidziswa kuvhura minamato. Munamata movhara. Vakapiwa nguva dzeminamato dzinonamatwa kudenga kuti vanamate vari pasi pano. 12 vanosangana naMambo Yesu, nhatu vanosangana naAmai Maria, nhatu dzemasikati vanosangana nemachinda, Nhanhatu vanosangana naAbhurahama, pfumbamwe vanosangana naGabriere. Ndachiva tsika dzenyu, kutaura kwomudzimu unoera. Vakuru vedu vaisimbisa mitemo, vanga vaine chido chekunamata, vanga vaine hunhu, magariro, tsika nehunhu. Tifanane naAbhurahama. Ndakauya kare hamundizive, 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 ndakauya kare hamundizive. Yeah, amen.